yino kuti muda kungomirira sababa munongouya mogara iye rakabata erishandava enda apo kuti kuda kungomirira baba munogara machibvuma enda gara kusamu Nyabangazi ndofunga takapedzera kuonana rini. Taitaura nenyaya yachi takwaya panapa taitaura vakadaidza nenyaya yemarinda kuti toda kuti marinda mwaise juraho saka makati within ndichapinde dare redu musi wa8 kunge taane feedback naipo apapo makataura zvekuise makuwa inini hangu pachangu ndakati mari handioni mukati hazvidhuri $20 saka ndaendaona nababa ndonyaya takadiskasa naye kuti ndiri kuzi pandikane kuiswe juraho apo apa dhuri $20 saka ndau handina kuti hazvidhuri $20 zvakataura kuti inini ndakakubvunza kuti makuwa arapo ndaani ukati ndababa handizvo ndikati iwo unonzwa sei makuwa ababa ako akati irodhi yahighway iri kuuya kuno kuti vanhu vese vodarika pamba penyu mombe mbudzi dzichitsika-tsika iwewe ndo baba wako vari kuita kuti munge muripo pa isaiwo at least kana ka 1.5 ndakekuti vai muchida kuti munhu wese ari kuuya panapa aonane nemakuwa munhu wese panouya maminista pacho vanhu vakandoreda makuwa handi chinhu chinoremekedzeka here chinonga chichida kuti chinge chiriwo panenge pari secluded zvisina kuti dareba imimi henyu semhuri inini pfungwa dzangu dzakadzisedzejuraho mukazvitarisa pane mapo ine pfungwa yekuti kuise fenzi nekuti mombe dzisapindepo kuti dzisapindepo fenzi taizwa ngati vanhu havafanirwi kuona nyaya yekuona makuwa every time hazviiti kuti munhu ukatarisa pese panoiswa kana makuwa anoenda panzvimbo inenge yakati wande pange kuvharikirawo wai murudo kuti munhu wese asati aenda kwaari kuenda nekudzoka otanga aonana nemakuwa every day every time panongoda kuvharidzirawo imimi wemhuri ipapo muziva kuti pane makuwani enyu nemukati kwete kuti irodhi inotaura kuti iri kuda kutoita highway rodhi inei inenge ichizotoda kujualaizwa nekuitwa zvinhu nehurumende bhozi kwana mambo kumusoro kuno ngazviitowo kasecret place kari secret kemakuwana baba enyu zvamuri kutaura tiri kuzvinzwa asi ndingati hondo huru iripo ishe ihondo yemari as you said kuti zvinhu zvinoita $20 I think kana muchikurememba musi wacho takataura muno ndakati titokumboenda kuita quotation munganditi hapana quotation inodiwa ipapo chaipo that thing is very cheap chinoita $20 ndobvakazobuda nyaya yekuti $20 ndingati so at the present moment taikumbirawo kuti tinoenda kuitsvaga plastic aya anoiswa kumakapa kaya mukataura futi same thing kuti handidi kungoona chaka anything besides juraho
saka ndati inini hatisi kuda kupedza nguva tine nyaya dzakawanda nhasi. Imi muri kufira kuti muri comfortable kuti makuva ipo parambe pakadaro, mune reason here yamunoda kupa kuti mumwe makuva enyu agare akadaro pahighway inouya kunoku kwamango imimi? Are you comfortable? No, if you say kuti women isusu zvinogona kuita munosiya comfortable nenyaya yekushaya mari. mashayire emuri kuita imwimwe ekushaya kuti movhara sei pane makuva ana baba enyu kuti zvisanyanya kuita open. Muri kunatsa kutaura kushaya mari ekushaya mari kuti zvabva zvashupisisa kusvike pekupedzisira. No problem. Imimi kana muri kushaya mari zvemuri kutaura imwe siyai zvakadaro. Kuti ndaitoitira imimi mawirirana imwimwe kuti mwashaya mari ye3 bags imimi dzesimendi, hamutengi zvidhina, hamuite se pane matombo akatozara ronge kahaight kana kakangoito 1.2 meters something kekuti vanhu vari kufamba vanongoona kuti pane pakavharwa, kwete kubva maerengwa makuva everyday munhu achidarika kuti 1 2 3 4 mbudzi dzichipinda, mombe dzichidai. Vamwe vanhu vari sensitive, hatingati road noya kunoku, munhu ari kuuya ari kutofunga zvaari vamwe vanofamba manheru muri kupazwa. Saka umwe munhu anotopati anotobaiwe rodi ineika yakukwira ichiuya kunouya vanhu vakawanda vanhu zvakasiyana siyana. Imwimwe makawirirana nanyabanga kuti zvataura mambo ngatisazviita hatina mari isusu yekudaidza bhiridhono yako isaka iturawo kekuvharira makuva enyu, siyai zvakadaro. Pari parodhi kudaro ushe tinoona takambonzwa patinenge tichifambawo kwanditi vanochiti yei pamakuva akadai apa hapasi kufambika, pari kubaka moto 6 o'clock dzingangochaya pari kubaka moto, ukazotosvika kuma10 11 uku patatopfuriki moto unonga wakuti saka chikumbiro changu inini kana mubvunzo wangu uri pakuti pane here vanhu vakauya kwamuri kana kuti vakauya kuna sabhuku kana kuti imimi wacho zvemakaona ekugadzirisa kumataura kuti hamudi kugadzirisa makuva nababaenyu hapana kushata, asi chizhinji chatinototyira ngechekuti kana vana baba vedu takaradzika kana vakuvhiringidza kufamba kwevanhu chatozvitsvaga, kana kuti pasina chinoti kuvhiringidza kufamba kuri kuita vanhu tobe tati tichiri munzira yekuti tione kupagadzirisa. Hatisi kukurambirai, yatiri kutaura tiri munzira yekupagadzirisa. Izvozvi tiri musoro wangwana zvikoro zviri kuvhurwa. Shuwa mungafara here mishe kuti mwana wangu odzimba kuchikoro asi mangwana werori rakazara nemabhuroku ejurawo. Shuwa zvingati here kana purezidendi akapasoda mabhuroku ejurawo kungotora matombo kwakutoronga matombo kwoiswa simende, panongoda about 3-4 bags dzesimende, that's about $40. Matombo atoripo paside perodi, kwakutora matombo kwakuisa simende kwakuisa dombo pongovharika zvovharika. Imimi ndazwa chichemo chenyu, hamuna mari muri kunetseka zvisingaiti zvekuti hamugoni kuvhara makuva enyu. Munoti ndibvumirawo iri hangu inini samambo inini kuti ndichivhara hangu, bhozi mari rudi wapo nditori nayo ndichitsvaga hangu, ndine mabhiridi anomira ndovati mirai kuwaka wouya wotokuwakira ijurawo pamakuva ana baba enyu tivhare tovhara hangu inini, ngekuti inini mari yemuri kuti muri kushaya iyoyo yekuvhara makuva enyu. Inini ndiri kuitira interest yemuvhindi yevanhu vanenge vari kuuya panapa, handingadi vanhu vanoti munhu wese achiuya pano wodarika achierenga makuva epamba penyu paimi. Imi matadza kuzviita urombo huriko ndozviziva.
inini ndine mbudzi dzangu 2 apo ndotengesa imwe yacho ndokuvharira. For my personality and my security and everything, I'll do that. Ndokuitira imahara imu kuti muri kushupika maningi ndovavhara. Zvauda kutaura kunana baba. Zviri kushupaka muri kuda pana ari kuda kutaura penu pana ari kutaura taura sabhuku uripo taura tisi. Pamusoro ichangamire pamusoro vazukuru ananyabanga ndaifunga kuti as a sign of honor and respect kuna changamire. I think concept iripo ndekungoti basi makuwa asanga ari paposition yekuti inge iri indivisibility position yekuti munhu wese angoona senzvimbo yaakuuya munhu anoremekedzwa maochangamire. Isusu tirikuda concept iri kunde kuti tivanze makuwa mumaziso achangamire amambo, regardless yekuti panobaka moto here, regardless yekuti pane problem iripo here, but nenyaya yekuti pakaiswa munhu akafa asi kuchaexista kuvanhu vapenyu. Hakuna munhu anoda kurarama mumakuwa panyambori pehama yako audi kurarapo. Why? Because munhu akafa. So pane maparallel lines isusu nevanhu vakafa. So ndangandifungidzira kuti nenzira yekukudza mambo motsvaga matombo. Vazukuru vangu motsvaga matombo. Handinokuzivai muri vanhu vakachenjera zvekuti hamungashayi mari ingaita kuti pave 3 bags dzesimende. Mongoita that 1.5 height jurahol yova conducive area kutiwo mavisitors anouyawo anobva kumwe. Takanga tino nevamwe vanhu akabva kuSwitzerland nevamwe vabva kuZambia. Tichange tichizoita cultural exchange nedzimwewo nyika tichidaro. Saka zvinhu zvakadai zvinge zvichida kuti zvive bit sacred. Muyeresewo ubaba hwenyu nekuti ndo utori mudzimu wonyuona. Chichengetai mudzimu wenyu usangoonekwa nevanhu vese vese. Makavigana during the time yekuti makanga musati mana mambo ende mambo akanga asati akugara kuno, which was right, but I think that issue is going to be one of the past things zichazoverengwa muno, because inini ndakatodhikira kuti pamusoro apo ndoichange iri graveyard. Hakuna munhu achaviga munhu pamba pake. Chinhu ichi chakatodarika. Hakuna munhu achati akafa moendesana futi ipo bye. Makatoda izvi zvimuri 4 wani wenyu akafa kana muda kugwa munhu akuendapo ndopakuenda munhu wese. Even inini ndopandishaendawo futi ipapo. Hatingoti sadza riri kubata uchangofunga kusimuka chosimuka. Takuda kuita zvinhu zvedu in a proper way. Roita village rakaronga zvinhu zvaro. Makuwa oenda panzvimbo 1 kana vanhu achida kunoita maceremonies nemaservice emakuwa toziva kuti tiri kuenda panzvimbo yakati ndopanoitwa zvemakuwa. So ndakatikumbira vazukuru vangu kuti tingoita comply. Tisasvika pakuti Changamire atiitire basa rekuti tigadzirwe makuwa. Muzukuru wangu maakumu-exploita muri kumuti haana basa kwamuri. Chiitai imini sevana vacho, senzira yekukudza baba venyu, senzira yekukudza mama. Ngandiro manje basi. Ndoti musoro ichangamire ndasimuka pano kuti ndibatsirane nehama dzangu nasabhuku wedu. Ndaichikumbirawo kuti inini nasabhuku nehama dzedu idzi tokumbira nguva yekuti tiende kogadzirisa. Tinogona kuwaka pasina simende, dry drywall, wotitenderawo toaka. Pamusoro ichangamire. Idhodha riri kutiaka
sevagari mumasauro ndichangamira mumashoko iwaya ndiri kupfekawo mashoko iwaya ndichiagashira kuti titendere vazikubangu vanyabanga neni mutsvage nguva yatingakumbira changamire kuti tizviite nguva isina kureba isina kupfupika asi inoita kuti tazviita nenzira yekukudza mambo. Ndofunga tikaenda kuGreat Zimbabwe mahozi aya akaakwa nedrive hapana dhaka rakashanda. Tine dzimwe nzvimbo dzitorimo mamwe maruins atorimo imo mudenga medu mune maruins arimo akaakwa nemadzikabhaida arimo andakaona akavakwa nematombo nanhasi asati adonha. So chinhu chatokwanisa kuti tiite kana tichiti tanyatsoti isusu hatashaiwa mari yekuvakira baba vedu nesimeni, zvakangonaka tinogona futi kuzviita nematombo, totsvaga matombo ari flat anorongeka tichidaro zviite zvakanaka. Ishoko randiri kuti imi munoti kuti iyo hazvikuru kwanyabanga asi ndatoriti ndiri svite kuna Changamire richibva kudhodha. ndopindwa ndechiti hatisi kushora mashoko abva kuna Sabhuni, mashoko abva kuna kudhodha remuno mukoti matiri, asi chinhu chingagone kutinetsa sekutaura kwamaita itime frame yekuti izvozvi tongoti Ishe wataura kuti 2 months, isusu togara pasi semhuri kuti 2 months dzataurwa naIshe idzi tinozvikwanisa here kuti zvipedzei mu 2 months. Zvino zvotiremera sitiri tinoda kudzoka kwamuri kuti apa 2 months zvomataura idzi zviri kutiremera. Manzikumbirai nguva motenderwa neChangamire nguva yamunenge makumbira yacho. Handina kuti Changamire vakupei nguva, ranzikumbirai nguva. Kana makumbira nguva ini ndiripo saSabhuku ndichinzwa nenzeo nguva yamuri kukumbira inenge yatenderwa namambo yacho. Kumbirai nguva imimi yorambwa kana kutendwa namambo. Saka nyaya yakuchidiwa ngeyekuti dhodha rakubatsirai zvaakuchide imi muchikumbira Changamire woye kwaisoko rakanaka ratibatsira tinokumbirawo munguva yakati tiite zvinhu izvi ndinofunga ndozvotizotizo kuti titi 2 months here 3 months here ivo vacho munhu ari kuda kugadzira wacho otherwise ndiye akagona kutipa nguva kuti ini ndaprovide hangu kuti ndinoda kugadzira. Saka apa nekugadzira kwangu nemaziro endinoita inini kunotora 2 months kutodzosa kwavari kuda uchitozwa ndiwo kuti orai basa renyu remati ndizogona kuriita rinotora nguva yakadini kuti mambo angonzwa futi. Inini muono wangu pamunoda kutotangira mambo tiri kutanga musi wakati kureba kwenguva yekuvaka nenguva yekone mukangoti musi wakati tiri kutanga mambo unozwisisa kuti anhu ari kutoita hapana chekuti nguva yekuzoti tiri kuda kuzoita 2 months kana kuti 20 months hazinani asi pekutanga chete apa ndipo pari kungoti kana kuti tiri kuita nguva yakati todai basi zvakaenda kuchitima kune avo vati ndinogona kuzviita vanoda kuchinzwa ndivo kuti vanogona kutotanga rini nhasi here kana kuswera nongwana here ndipo pandiri kudzoka. Inini zvinoizwa ndisikazivi kuti zvakanga zvindori kuna fati enye yakazondouya zvindori kuti kwamboege kunhani ndikachizoona kuti kwakaizokuya ndizvo zvakaita kuti makuva haati kugara akaoneka ndinozoteerera mumasoro mweamweni.
inini izwaika izwai nyaya iri kuitika hey wait mirai hey tinopedza nguva nenyaya dzisina basa munomuka nyaya dzinoitika ngezvekuti tinenge tisingarespektani zvakakwana nekuzwisisana nekuda kutapana manzwi nekuda kungoita zvimwe zviri stubborn. Hamusiri vanhu vekutaurirwa kuzvichengetedzai kuvharira makuva enyu. Ndamutaura kuti road iyi yahighway yekuuya kunokupa chauya vanhu vakasiyana vanobva nyika dzakasiyana, mashamwari maminista nei. Inini every time vanhu vanouya panaposiyazvo makuva arapawo zvakambodini makuva arapawo handi chinhu chakajairika ba kumakuva kunotonzi takuenda kumakuva aya ekuti munhu ukangodzika waita makuva vamwe vanhu havana kuzvijara zvakafanana kana nesusu vamwe takakurira kutauni taitodira fiwo motika kuenda kumakuva kunowegwa vanhu. Izvi zvokuona makuva wakomwa drink makuva uri uenda koisa fiwo makuva uri udo kotambira munhu parodhapo makuva hatina kuzvijaira asi ngekuandastenda urombo ndiri kuona muri kuda kutaura nyaya dzekuti mamanzi zvakati ndatsvai ndati nyaya yandiri kuda kuvharira apo ka iinterest yemavisitors angu nemovement yetoda kuita yerodi imwimwe hamuzvisi mubhajeti menyu mari yacho matonditaura kuti hamuione ba inini ndati ndinayo ndinoita ndini ndiri kuitira vana vangu hama dzangu nevamwe vanhu vese vanouya panapa kuti hatidi ba kuti tionesane makuva anoonekwa parufu kwanzi kune mukuru kuitwa hanzi chii Tombstone unveiling what ndopanoindwa iyi yekuti makuva 24/7 ainini ka andioza inyari motika ikakata yanyararo hayo for whatever uri pane makuva so hauzozwisisi kuti unenge wakuto but pakavharidzirwa ka hautombozivi kuti zvakaita sei. Inini handisi kuda ba muno mumanje ka makuva ndeenyimi masi munyika muno ndemanga nditori nemitemo yangu imimi ndaisa mutemo imimi mauramba muri kuita madheredhani ndati ndinokuvakirai bcause inini handisuda ba inini zvekuti ndinge ndichiti pese vana vangu kana chii mhuri vanhu vanenge vachiuya pano tomhoroswa nemakuva enyu imwimwe urombo hwenyu ndauzwa hamuna chinhu ba saka ndati hatisi kudoita meeting yekutenderera ndinovaka ndinotora mabhiridhi angu nhasi chaivo ndomira kuaka izvi ndouya komuakira makuva ana baba enyu mahara ngekuti imwimwe mati hamuna ba imwimwe mari ye3 bags dzecement ndinotakura zvidhina zviri apa izvi inini ndozotsvaka zvimwe pobva patowakwa pakatotanga nhasi mangwani pamwe kuswera mangwani zvatopera izvo mainterest angu munyika mwangu naanhu angu achauya panapa ndini ndiri kuaprochwa nanhu usi apa Changamire mashaya kuti moita seiri makuva akadaya Changamire apa imain road kai ana president ese vanani maminista ndobva vanouya napo ipapapa hazvizopi pikicha yakanaka inini ndiri kunyara in as much as you people are comfortable with it kuti munova muchitovaona zvichikuitirai isusu nevamwe vanhu vari kuuya panapa munyika mangu munomu hatisi kufara asi handingakumanikidzei bcause mwati hamuna ende mari yacho hamutoioni ndinobhadhara ndotsvaka mabhiruda ndotenga simende ndotora zvidhina touya totovaka morerukirwa ino zvemwe isusu hatichazvoni moona henyu makuva enyu imwe muri ngemukati munozvida imwe munozvifarira but musafosa kuti amwe anhuka tidarike tichierenga makuva epamba penyu pobva paite mbiri yekuzi apa pemakuva paya ndakambozvitaura kuti munodirei kuzipe makuva paya hamudi kusenzesozi pane gadheni hamudi kuzipa nemotika dzakanaka
kana kuzipa nechakati muda kuti pazikanwe ngemakuwa akawanda. No, I'm not happy. And handisuda kukupai mutoro wekuti tsvakai mari ba. Inini ndinayo, ndinowaka hangu, ndovhara, zvonakira nharaunda nevaenzi nenini. Imwimwe yenyu zvokurerukirai pakashatei. Ndofunga iko kusheka tanga takupedza kudo kudzokeredza kwese. Vanhu baba vanga vatovolontiya kuti ndiri kunzwa zvana mamwedzi. Inini ndanduti ndinototanga nhasi. ndombe takataura Handisi zvana mamwedzi izvozvezvo. Ndati inini titori muno ndinotodaidza kubhiruda, ndotodaidza dhiraivha, mbotorodwe zvidhina, simende poto wakwa. Handisi kuda kuzviona izvozvozvo panzvimbo iyoyo. Imimi kuti mwada imwimwi hapeno kuti munodozodini. Inini ndati ndinozviita mahara. Handisi kuda kuramba ndichiona makuwa every day. And handisi kuda kukumanikidzai kuti mutore mari yenyu shoma yemwati hamuna kuti muite izvozvo. Imwimwi zviri kunakidza, inini ndisi kunakidzwa paini. That's why ndinodozvivhara hangu. Handichadi, ndaguta ndambaona makuwa enyu. Ndaane almost 2 years ndiri kubaona akanaka, mwakagadzira zvataneta. Handichadi ba. Saka ndausiti ndovhara. Inini ndiri mambo, handina chinoera can do anything. Ndinomuvharira. Osara akavhurika kwenyu uku kurodhi uku. Hakusi kwenyu ba. Anhu anofamba kurodhi uku havasi wenyu. Vemumhuri menyu imimi ndimwe munomwati muchida kuona makuwa muchiyatadza kwata moona henyu. Isusu musatipinza ipapo. ikoko shita ndatopedza. Hatina kupedza. Handisi kuda zvana mamanzi. Voti mirai hamutaurisira kutaurai bama. Vorundari zvemuri kutaura ka ina handisi kuda kuzwa ngano zvana mamanzi. Ndati nyaya takaitaura muna Mei. Taamuna October, this is September. Mapangidza imwe kuti hamuna ba. And hamuna effort yemafunga kuti moita ba. Ndazvitambira kuti mati muri arombo imwe. Asikagoni kuvhara makuwana babawo. Ndovhara inini nemari yangu, simende yangu, zvese mabhiridhi acho ndoabhadhara, pobva pavharwa. Ndechitoda kuti patotangwa nhasi povharwa. Imwimwe yenyu ndazvizwisisa, mwakaomerwa ananyabanga. Zviro zvenyu hazvinomira musheba. But zvokutionesa makuwana baba yenyu every hour, every day ka. Handizvikurudziri bamunyika mwangu. Ndiri kutaura ndiri mangu. Ndiri kutokurespectai kukumbirai kuti izwai ndiri kuda kuti zviro izvozvo zviitike. Handisi kuda kukuomeserai kuti tengesai mbudzi nini. Ndinotengesa zvangu inini. Ndokuvakirai. Handisi kuda kuchaona makuwa enyu ba. Takwana. Taura kuti debate iri kuda kuitwa munomu. Ukatarisa development yakaitwa ipopapo nezvetiri kutaura kuti saika 1 meter 1.2 meter height kekuvharidzira makuwa kudai potaurwa hatina mari. Unoona kuti maitikire ezviri kuita ka maakuita unga makuwa iwawo ka pane madyire emunonga ari exposed kudaro pane zvemuri kubenefita. Hapeno zviri kuitika zviri kukubatsirai. Saka inini ndati samambo handisi kuchazvida. Ndokubhadharirai. Ndotengesa mbudzi. Mwada ndototengeserai mbudzi yacho. Mondipa kesi. Ndobva ndatenga simende. Ndobva ndapavhara nemari yangu inini. Muri kundirambidzirei. Ndaakutanga kuita suspicious kuti there's something. Nezvitoro zvakawanda kuti maita isimbera kuti munovhara ka isusu hatina problem nazvo kuti hatizewo mari yacho mari yacho avati mungazi munongokwanisa kuvhara tinonga tatenda zvikuru Munoti ndopetanga tingori tese. Saka ndichikovharira hangu inini. Ndopetanga tati baba vanga vavolontiya. Saka Wapa idea kuti panogona kuitwa nematombo. Idea Hawana kuti vanokuitira. Iwe unotiwo kuti inini ndamboyamba ati kwai ngatimboisa
sema kutongo ma dry bond. Vanhu kunditaurira kuti zvakamira sei. Unoti kuti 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 chikone kuwaka angatibatsira kuti atikone kuwaka tisikone kuwaka atibatsira anoti mwezi unoyo apa kana mwezi unoyo kuti chikone ari free otibatsira kudai nokuti atiteke waita mapuzi watirakwao wati atikoni waka kwacho mapwacho atikoni saka iwo manje akatibatsira kuti anonge aripo eiti kudai atinoita matoi vangu rutaura itizo ndinofunga vasikuru ngatidai ngati chimboti zvataura changamiro dini toita izvozvo kuti paite tumwe matadzere muzvidhina kuti muite matombo inofunga ndo kutinga ainga anyaya tingadi kunetsana maningi ngati kudo kuvhara basi kuti padokuvakomba ati kuvhara basi kuti maziso asauti ngatimbopinda ipapo imimi muri kutanga rini kuita izvozvo Changamiro basa rendazvipira kuti ndingazviita ndaitoda kuti ndikumbire kuti matombo acho aunganidzwe kana aunganidzwa handifungi kuti zvinotorera 3 weeks kutore handifungi kuti zvinotore mavhiki 3 ba nekuti pendakamira panapa ndiri muwake wematombo asina dhaka ihama dzangu anayo topangana munomu tounzirwa matombo topima how long how high totanga kushanda matombo akandounganidzwa matombo atoripo pamba pedu aripo matombo muchibani munotsvakwa dombo iro mozangatisaita wanga tiri kuchiza kuti auye panzvimbo ipamba pedu ipapo idombo rega rega munototadza urima ngematombo murikutoti aunganidzwe kuita zvekuita sei zvendakutaura inini oda hatisuda vatari nyaya ndakutaura inini hatisuda kuramba gara ini basi hatisuda kuramba tichitenderera tichitaura chinhu chimwe nekuda kunga kuita unga zvinhu zvekude kutestana kuona kuti tode kuona kuti unozoda kudidini zvakazodini hatisuda kusvika ikokoko because tinogonawo kusvika inini samamboka ndine simba rekuita zvinoda but munozoona kuti pana mwanozorwadziwa nazvo munoziva here kuti inini samambo ndine simba rekuvhurisa guva munozviziva here kuti ndinogona kuti guva ngarivhurwi munozviziva here right saka musati ndikandichitaura nemika mufunga kuti takaenzana ndinogona kuyuza pawa imwe inozokubhohwa kwete kubhohwa kwenyaya yemakuwa chete ba ndakatombokutaurira imi pemuri kugara ipapo makagara ipapo kusina mambo makagadzwa ndisabhuku sabhuku haapi munhu pekugara hakuna sabhuku unopa munhu pekugara nyika ino yese mutemo utori mubumbiro remutemo mutraditional leaders act mulands act and every sabhuku haapi munhu pekugara munhu anopa munhu pekugara ndimambo chiziva kuti pemakagara ipo papo you are illegal kusvika inini ndakucertifya kuti ndo pemakugara ndinozwa shona ndiri kutaura saka ndiri kuti musati ndichitaura nemi ndichimudaisa ndichitaura kudai mofunga kuti ndakapusa kana kuti handisiziva kana kuti handina pawa tiri kutotaura nyaya yekuti ndinene simba rekutokuti ipe muri pacho ipo papo mubve because muri illegal mune settlement permit here papa iwe una here settlement permit
you are illegal. Ndinogona kuusa that base iyoyo kukuti imubve ipapo nemakuwa acho tobva tapevha way yekutoita ground rebhora ipapo kana kuisa clinic kana kuisa ndinaro simba racho samama. Saka ndichitaura nemunhu ada kundipima muchifunga kuti ndiri kumunyengerera ndee ndiri munhu akanaka anoda kutaura nani zvakanaka, but mukada kundisvitsa kwekuti tinosvitsana ka munozopedzisira imwimwe wacho nemakuwa acho ipopapo musisipo, because already mutori illegal. Kusvika ndamupasisa inini in my capacity as the chief kuti mwakugarapo muri kutogarapo zvetsoro chitsotsicho. Tikatoti nyaya yenyu nhasi nganditoipesiwa kutosiya dzimwe dzese kuti toda kuona kuti ananyabanga vari kuitei apo kumabhuku ekukanzu kupi kwese. You people don't exist mumabhuku angu hamumo, muri marefugees. Saka mukanga muchitaura zvaizvo zvitichitaura munaziva pekugumira ende munaziva zvomuri kutaura ende munaziva kuti mwakagara ngerimwe. Ndikuda kutoita exercise yekuti vanhu wese vari muno ndikupei pekugara. Hamusati mwakugara muno mwese, hakuna sabhuku anopa munhu pekugara. Saka chiziva kuti pemuri ipo papa mufanira kunga mutori popo. Asi ini ndikuda kuronga hangu ndango dzekuti munge muripo asi muchiteedza mitemo ino handichitaura. Zvokuzoti titaurirane zvimwe zviro zvakawanda mudare muromo handidi nhamu, handidi. Chiendai mogadzirisa zvendataura kusvika musi wa30 September uno. Itai zviro izvozvo zvinge zvapera. Kana zvisina kuitwa zvinhu izvozvo by 30 September totangira ipapo. And handichatauri nemiba. Ndinonga ndakutange kuita zvino handa kuita zvinoenderana nebasa rangu rendakapiwa napresident. I was appointed by His Excellency. Akandipa nepower yekuti iwe unofanira kudai uchigadzisa zvakati. Ino ndiri kutaura nemise mhove. Imwe muri kutoita izvo zvokufunga kuti taona shamwari yedu imwe yedu. Ndinogona kuita zvimwe zvinhu zvokuti munozotanga kuregreta kuti imwe dai takandoita zvaakadini zvaakataura zvisakapera here. Bhozi ndikuona kuti munoita stubborn. Handikuvakirei kwakurudo kuzwai mukanwa menyu bechi. Forget. Tendinoita badzi ngechoti mukasvika musi wa30 ndiri kukudzingai. Oh, kana muchida kuti ndiite example tinotosenzesa I can pump up to $10,000 kuti mubve ipopa. Nemakuwa enyu muchibva mwachera. Hamusi wemwasaurombe ananyabanga. Where do you come from? Nyabanga daira ndo baba munobvepi? Ndogo munoende kuita zvemuri kuita izvi kumusha kwenyu. Musauya muchida kutiitira mazangara kunzvimbo dzisiri dzenyu tokupedzerai. Muri akwasha imi. Saka munode kurespekta ana Tezvara ari ana mambo. Munyika mani mwawo mukati turuturu uchiuya iwe uri baba uchiuya uchitukamirana naana yenyu muchifunga kuti munouya muchitaura zvemunoda. Autauri nchita you don't talk when I'm talking. Sanyengedzana. Iyo zvizvi ndau chichitanga nyaya yacho manje. I'm doing papers. Zvekuti tichionesana kuti mukuru ndiani ngoti ndazviona kuti hamudi unyengererwa, hamudi unyarwava. Muri kufunga kuti ndakapusa purazi ndinomutya. Hapana uinotya bamwese imwe muri munyika mwangu. Munotoda kugara muno mune nzira yeninoda ini. Saka imwe mukana muchiti takataura zvinhu muna Mega touya kusvika September pasina action yemaita. I'm giving you 25 days kuti muwake jurawo pamakuwa enyu ipopapo. Or you risk kubuda munomu nekutobva mwazobvisa rima. Inozotosvika kwese nyaya yacho inonga ichitaudza ichidini but ultimately munopabva because ndini mambo. Pana anhu akade kuita dzungu raakade kuita achifunga kuti udini. At the end of the day mambo ndi mambo. Ndapedza nemi. Chiendai motanga basa irorero. Zvekuunganidza matombo zvekudini. Whichever way ngapaende kovharwa at least about 1.3 1.5 height muvharirane nemakuwa edu. Iorder yandiri kukupai samambo. Mwaona kuti zvanetsa torai makuwa ndara naana akwaya muendepi
kuchipingi moshupana nana Mutema nana Ngungunyana naona kuya muchidinetsa muno budai order ndiri kupa and I'll be checking progress. Ndikangoona by next weekend pasina chatoti chatanga ndautotanga urowa mapepa because ndenda kuti zauti deadline amibati but tinozopasvika I will use all my powers. Tinozonetsana kana kuzoenda kupi nene asi apa pamunonga mwabva because already you are illegal. Munhu akakunza ipo papo kuti akakutorerai mari unokudzoserai. You not supposed to be there. Une tsamba ere imwe akabva nayo yekuchipinge kuuya kotambirwa muno. Kumushande upi akaberekerwa muno ndiana baba yanyu. Ana baba yanyu akaberekerwa muno. Tsamba dzacho dzekuti akabva kuchipinge asina kunetsa. Murudo kuti kunetsa kwaita ana baba yanyu kwautiza umusha kwawo. Imwe mauya uda kunetsa kuno kumwasa urombe muno muchimani mani. Ndinokudzoserai bhozi munhu tikaona kuti nyaya yacho yanetsa tinosvika pakuti tonoti unobvepi. Tochitanga kuzwa kuti right imwimwi kwemwakabva ikoko mwakabva ngei simba racho ndinaro ini. Pakaitwe tsoro kuti muuye kogara apa ina handikuita zvetsoro ndiri kuita zvinhu zviri legit on merit. Chendai muita izvozvizvo handisi mukumbira apa ndambotanga hangu ndiri patient ndichida kuona minyati yenyu but ndinogona kutojamuka kusvika kuona tinopedzerana ndakupai up to end of September endai mogadzirisa izvozvo. Kana mwaona kuti makuva enyu hamugoni kuavhara cherai makuva enyu muendese kuchipingi. Anhu akafa ari pamakuva apa haasei muno ngeekupi Chipingi. Taurai makuva enyu moananika murodhi pafurandi kuchipingi noti muno budai menyu.